Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikipchanga kukuyepa nino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garaka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe ntakuigirai a video iri kutrenda ma streets a social media video ReMupurisa uyo asvikirwa nemukadzi wake ari mu betting shop achibheja. Azvinopera mushe mukadzi asvika achingodzura murume wake uyo anga apfeka police, anga apfeka uniform yepolice achimudzura achimurova muri Zimbabwe. Zvinopera mushe ma streets social media zvichinzi murume tofunga anga asingasvitse mari kumba achibheja mabhora muri Zimbabwe. Tinokuti mungoona mavideo ReMupurisa munofunga pamusoro penyaya yemu comment section, munofunga mapurisa ari kutrenda zvakare nenyaya yebetting iyo yepane imwe picture aya muri kuona ari apo emapurisa 2 akaspotwa ari Mwos betting shop. Picture rakatrenda pa social media muri Zimbabwe. Amene munoona sei nyaya iyi yakapostwa nafadza wemaere achiundura police muri Zimbabwe. Saka achiona video ratakuigira ReMupurisa munofunga pamusoro pevideo iri mu comment section. Yes.